Panguva ino yakuonekwa kuti munyika yeZimbabwe hamusina order. Tinoona kuti ma-parliamentarians, ma-MPs nama-councillors panguva ino vari kuonekwa kunzi they are now being bribed by the regime kuti vakwanise kustopa the impeachment yemutungamiri wenyika. Tinoona Bomi Shogeza achikola up for ma-protests, achikola up for the immediate resignation yemutungamiri wenyika. Tava kuona kuti panapa the regime is no longer settled. Kumilitary kwakonzereswa chaos, kuarmy maona magenerals mamwe achifaiwa vamwe achireassigniwa. Sana pena mashuka amudanyirwa pana panguva ino arinyatso kuonekwa kunzi aiwa panguva ino pane pakuda kuti the military ichipindira zvekare noti subscribe like kuti on the bell icon. TV na BBC Zimbabwe amudanyirwa chiti leading the conversation with the BBC Zimbabwe is the army not supposed to intervene and restore order in the country. Let's talk. Ndomashoko anaitwa panapa anonza on the table noko muna BBC vachiti panguva ino yatikuona kuti General Constantino Chiwenga the vice president wenyika yeZimbabwe panguva ino he is fighting aiwa in his full capacity to stop corruption nekumisa zvigananda. Tikuona kuti each and every day tikuona kuti information iri kubuda pamusoro pezvigananda nawo yema 2023 elections aiwa nema tenders akaitwa kuSouth Africa aiva kuti chinokwanisa aiva nema millions nema billions of US dollars. But tinoona kuti nyaya iyoyo inongosiwa yakangovharwa, hapana munhu anoenda achida kunoona investigator kuti mashoko arikutaurwa ndeechokwadi here. Panguva ino tinoona kuti chaos is rocking aiwa in the ruling party ZANU-PF. Muparliament yesterday on Tuesday takaona maproceedings ana kutozoitiwa maministers ese vauya vagara muparliament but the speaker didn't come. Yanyatso kuonekwa kunzi this is a way yanyatso kuonekwa nethe regime kuti iri kutya mavoices kuti arise up and against the Zimbabwean leader. Mashoko ari kuriko panguva ino vanhu vanyatso kuti aiwa at this point in time don't you think the military yakufanira kumbopindira panhau iyi because the constitution inoti aiwa the military iripo aiwa kuzomiririra constitution ndako kuti kunokwanzi there are various sections of the constitutions anoramba panguva ino achikoviolatewa. Mboze mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi pina comment section medu. Mudze mafunguro enyu musaona subscribe or like chinota on the bell icon.